listening to only the best internet radio station, Kofe FM. Saturday the 3rd of October 2020. Stay connected on Kofe FM. Good morning, we are Kofe FM, the sound you breath. 29 minutes after 8 o'clock. Listen to this short message, please. Ministering Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Kofe FM Radio, the sound you breath. playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Haleluya. Tinorangarira Mabasa enyu kana ukaverenga 1 wa Tinorangarira chapter 1 kubva pa verse 2 kusvika pa verse 10 unobva waona kuti tinochengetwa nokuda kweshoko ra Mwari kuburikidza nokutenda kwedu, nokuti munashe Jesu Kristu takaropafadzwa chaizvo. Saka kana tikagara tiri mukati meshoko ravo, nyasha dzavo Mwari tinobva tadziona chaizvo mukati moupenyu wedu, nokuti Mwari vanobva varangarira mabasa edu atinoita akanaka. Saka kunyanga nedzimwe dzenguva tichitadza, ivo Mwari vanotiregerera nokuda kwokurangarira mabasa akanaka atinomboitawo mukati moupenyu wedu tichiitira vamwe. Ukaverenga verse 2 inobva yati, tinowonga Mwari wedu nguva dzose nokuda kwenyu, mose tichikurangarirai pakunyengetera kwedu. Wai ndava zvinhu zvinofadzawo chaizvo kuti tinamate Mwari wedu tichirangarirawo vamwe muminyengetero yedu, kuti navo vaitirawo zvakanaka naMwari kuburikidza neminyengetero yedu. Haleluya. Saka Paulo na Timoteo na Silvano vanoramba vachiti, ticharamba tichirangarira basa renyu rinobva pakutenda nokutamburira vamwe kunobva parudo nokutsungirira kunobva patariro munashe wedu Jesu Kristu pamberi pa Mwari Baba vedu. Ndava ivo vanoda kuti muve neimwe type ya evangeli yakati simbei mukati maupenyu wenyu, yokuti muzive kuti imimi munochengetwa nokuda kwesimba ra Mwari kuburikidza nokutenda kwenyu. Haleluya. Saka shoko rokuti kuchengetwa iro pacharo rine zvarinoreva kwatiri, nokuti haugoni kuona kuchengetwa kwako na Mwari pasina zvinenge zvichiitika mukati moupenyu wako, nokuti life kana ichirema unenge uchitamburira zvinhu zvisingafambe zvakanaka mukati moupenyu wako, but iwewe unoramba wakatsungirira, iwewe unoramba uchitamburira. Ndava unoziva kuti muna Kristu Jesu mune chiedza kunyanga zvinhu zvichirema, asi nerimwe ramazuva Mwari vachandirangarira. Haleluya. Saka ndo pari kunzi nevarume ava ticharamba tichirangarira basa renyu rinobva pakutenda kwenyu nokutamburira vamwe kunobva parudo, nokuti haugoni kunzwira mumwe munhu tsitsi mukati moupenyu wako kana iwewe usina rudo uye kana usina shoko ra Mwari. Haleluya. Saka hama vadikanwa, ngatirambire mukutenda nokutsungirira kunobva patariro munashe wedu Jesu Kristu pamberi pa Mwari Baba vedu. Haleluya. Nokuti tinoziva hama dzinodikanwa na Mwari kusanangurwa kwenyu, kwokuti imimi makabviswa kunyika nokuda kweevhangeri iyo yamakagamuchira mukauya kuchiedza chinonzi Jesu Kristu. Haleluya. Nokuti evhangeri yedu haina kuuya pamuri neshoko bedzi, asi nesimbavo nemweya mutsvene uri mukati meshoko ra Mwari, kuti imimi muzive kuti kutenda kwenyu hakuzi kutenda pasina, asi kuti makachengetwa nokuda kwesimba ra Mwari kuburikidza nokutenda kwenyu kuri munashe Jesu Kristu. Haleluya. Kuti mamuri murege kuva nokutya, asi kuti muzive kuti imimi munochengetwa
simba la mwari kuburikiza nokutenda kwenyu munashe Yesu Kristo. Haleluya. Saka imimi mukanzwa shoko iri ratino kuparizirai uye kurigamuchira muchava vateveri vedu kuti nyasha dzedenga dzigowanzwa pamuri kuburikidza nokutenda kwenyu kunobva pakadzika pemoyo yenyu. Haleluya. Saka mukagamuchira shoko iri hama vadikanwa ratinokuparizirai. Haleluya. Muchaitira zvakanaka mukati mupenyu wenyu. Naizvozvo muchatungamirira vose vanotenda muMakedhonia neAkaya kumativi mana enyika ikoko kwese pamunogara. Haleluya. Nokuti shoko rashe rakabva uye kuuya pamuri rakanzwikwa kusati kuri Makedhonia bedzi asi neAkaya. Haleluya. Asi kutenda kwenyu kuna Mwari kwakasvika pose, naizvozvo hatifaniri kutaura chinhu chipi nechipi chingada kukuchichidzirai, nokuti already makatoona kuti kutenda kwenyu kwakatokwaniswa kubva muzuva iro ramukagamuchira shoko raMwari mukati muupenyu wenyu. Haleluya. Nokuti vese vakagamuchira shoko raMwari ratakavaparidzira ivo vamene vari zvino vanoparidza kupinda kwedu kwamuri kuti kwakanga kwakadini, uye kuti makatendeukira kuna Mwari muchibva pazvifananidzo kuti mubatire Mwari mupenyu wazvokwadi muupenyu hwenyu. Haleluya. Zvokwadi Ishe wokudenga wakanaka, Ishe wokudenga wakatipa nyasha kuburikidza nemwanakomana wavo anonzi Jesu. Haleluya. Saka zvamakanzwa shoko nokurigamuchira mava kumirira mwanakomana wake pakubva kwake kudenga, iye wakamutsa kuvakafa, ndiye Jesu Kristo. Haleluya. Unotisunungura pakutsamwa kunouya muzuva ramangwana, kunova patakabuda mamuri patakagamuchira shoko raMwari muupenyu hwedu. Haleluya. Saka hama mudikana, iva nokutenda bedzi uye utize kuita zvivi mukati muupenyu wako. Nyasha dzaMwari uchadziona, uye nezuva rako rokufa uchandopinda muushe hwokudenga kana wakatiza kuita chinhu chinonzi chivi mukati muupenyu wako. Tinokunamatirai nesuwo vaApostora kuti muitirwe zvakanaka naMwari muupenyu hwenyu, nokuti tinorangarira mabasa enyu amunoita akanaka, nokuti tinoziva kuti imimi mune kutenda muna Kristu Jesu, uye mune rudo, uhama neshamwari dzamunorarama nadzo mukati muupenyu hwenyu. Saka hama vadikano, tinorangarira mabasa enyu amunoitawo imimi akanaka kune vamwe. Saka tinokunamatirai kuti Mwari kudenga wakuropafadzei uye vakuzarure madhozi ese akavharwa nowakaipa. Ishe vari kumusoro kudenga ndivo vega vanotichengeta, kunyange zvinhu zvireme sei, ivo Jehovha vanenge vainesu, kunyange titambudzike sei, ivo Jehovha vanenge vari pakati pedu. Ama mudikani, kunyange zvinhu zvikuremere, ramba wakatarisa pamuchinjikwa. Kunyange zvinhu zvireme sei, ramba wakatarisa pana Jesu. Ramba wakabatirira pashoko irori, ndiro shoko raupenyu. Kana tikaramba tiri mariri kusvika pakuguma kwedu, tichandopinda muushe hwokudenga. Ama mudikani, ramba uchiita zvakanaka mukati muupenyu wako. Tina Jesu uyo wakatumwa kuburikidza neshoko mukati muupenyu hwedu, kuti isusu kana tichiita zvakanaka nezuva rokupedzisira tiwanikwe tichindopindawo muushe hwokudenga kuburikidza neshoko irori. Hama mudikani. Haleluya. Itirwa zvakanaka nezita raJesu. Amen. Working for FM Radio, the sound you breath. Play more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory. Listen to a song Makatandika Jisu 16 minutes before 9 o'clock. I'm DJ Kindman. We are broadcasting on Kofi FM radio station. We are Kofi FM, the sound you breath. Mazua
makatendeka Yesu mazua ose makatendeka Yesu mazua ose makatendeka God bless you all. Kofe FM.